Paita nyaya inovhundutsa pano mhuri yeZimbabwe yatiri kusangana nayo iri kutenderera pari kunzi vaMnangagwa vakabhlokewa. Inyaya iri kubuda nekuX, mastreets esocial media akabvondoka iko zvinezvi. Muri kungoziva nyaya iri kuitika iko zvino kuti pamazuva atabva aya Duma Buko vekuBotswana vakagadzwa, ende kune zvizhinji zvakaitika ikoko. Tichitarisawo zvekare kuAmerica, vaDonald Trump ndo vakahwina maelection. Saka panapa nyaya iri kubuda pari kunzi ED Mnangagwa tried to make a telephone call with real Donald Trump and he was blocked. Mnangagwa's children are very cruel. Surely, looking at their father now, they are the ones who should be saying, Baba, you played your role, your part. It's time for you to rest now. Ndo mashoko ari kubuda panapa ari kutaurika. Munozviziva, zvinosiririsa, zvinorwadza, zvinonyadzisa vedu we kune vanovafarira. Aiwa, chokwadi tinongoti chokwadi mucharwadziwa sezvinhu zvatiri kuona zviri kutaurika panapa. Ndo nyaya iri kutenderera iri mudariro. VaDonald Trump ndo vanenge vava president mutsva iko zvino, kutanga izvezvi zvichienda kumberi munyika yeAmerica. Saka ndo pari kunzi vaMnangagwa vakazamawo kuda kufona, ndobva vabhlokewa. Handisi nyatsozivawo kuti nyaya iyi ine chokwadi chizere chinogumira papi, nekuti dzinongori nyaya dziri kutenderera mumastreets esocial media iko zvinezvi. Saka tangosangana nadzo tikati regedzai tibudise nyaya iyoyi tichionesana neveruzhinji rweZimbabwe zvimwe zvinhu zviri kutaurika mumastreets iko zvinezvi. Ende pane nyaya yaitenderera makaona mese pavakaenda kuBotswana kwava Duma Buko uku kwavaigadzwa vaDuma Buko painauguration yavo yavakaita. VaMnangagwa vakanga vakangonyarara vasina vanhu vavaisekerera navo kana kuti vaitaura navo sezvavanosimboita. Vanooneka pamifananidzo, vanooneka vachimhoresana nemapurezidendi veikoko, asi kuBotswana yaitova nyaya yakatosiyana nesituation yaiitika paground. Vainge vakanyarara zvavo vasina wavari kusekererana naye kana kuti wavari kutaura naye. Ende vamwewo vaitotaura kuti hatifunge kuti kana kuti vakabva kana vadya kana chii ikoko, nekuti situation yacho inoratidza kuti yakanga isina kumira zvakanaka, nekuti munhu weopposition akanga apinda political party yavo yavaisapota, yanga iri ruling party yekuBotswana, ndo yakadyiwa. President iyeye anga ari pamasisi ndiye wavaisapotana naye. Ivo saSadak Chair, sawira wavo akabva angokundwa. Saka ndo painzi aiwa zviri kunyadzisa. Saka anga apinda akanga ari weopposition ende akanga asinganyatsoratidzawo kufarirana navo. Munongoziva nyaya dzakambobuda vachinzi kuzomhoresana kana kuti kuzokorokotedzana kwavaiita, vainzi ivo havana kuzonge vakaona kupindurwa kana kuti respond yavo pamamessages avo avaikorokotedza vaDuma Buko vekuBotswana. Saka nyaya iko zvinezvi imwe yaakutenderera manje ndo same ikangoti kama same week yekwava Donald Trump vachinzi vakaedza kuda kufona asi foni yavo yakabva yavharwa yakabhlokwa. Ndo nyaya irimo reZimbabwe mumastreets. Handisi kuzivawo kuti imimi munoionawo sei. Zvekutaura ndinozviziva kuti munazvo zvakawanda kwazvo. Ndakanochikukumbirisawo kuti mundiudzewo mucomment section makavhurika iko zvino, kuti nyaya iyi munoionawo sei. Mosiya malaika kuitira kuti murambe muchiona dzimwe nyaya dzese dzinenge dzichibuda dzichitaurika pano.